Thank you for tuning into Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Wakati mzukuru wa siku. Mufana mukadiwa. Tiripo izuri seyawo. Right. Anditika. Tasangana. Yeah. Zvakare. Atasangana. Zvamira sei? Zvinhu zvese zviri bhoo kumarubati. Zvinhu zvese zviri bhoo. Ndiri right. Urwere huya hwaindinetsa hwakapera. 2 ndaitambudzika kuwana basa. Kushanda cheko kwairema. Ndaiti chiro ndikawana basa. Ndaigona kuita 1 month or 2 months basa robva raita sei? Robva rapera. Asi pandakabva kumwe kwasekuru. Ai. Basa rotonditsvaga ndakagara. Yes, man. All right. Ngati just in brief, urwere hwaikunetsa. Pane makore mangani zvezvawaya pana kuna sekuru? Ndakauya pana pa 2024. Anditi. Ranga rida dambudziko rei ipapo? Ndairwara nechest, ndaizarirwa. Saka ndaitadza kurara. Saka ndaitorara ndakamira kana kupfugama kuti ndirare zvanga zvisingabvumi. Zvakaitika kwenguva yakaripa zvakaita sei? Kubva 2017. Chirara wakamira. Pana pasekuru. Svika ndazoya pana pasekuru. Kubva zvamutopera. Ndikunga ndakatozosara kutozobva pana pasekuru. Ndatova right. 33. Ndaishandiswa. Zviya zvekunorota uchirara nemarume. Zvekuti chero mumba handisingazvizivi zvokuti hanzi bonde rinonhaka rinoita sei. Asi ini ndasingazvizivi. Ndaitongogara ndiri munhu uyo anotongoti ndiri right. Zvokuti murume taitosvika pakunetsana. Murume ototi yo ndofunga unoita sei? Unobuda. Saka pandakauya pana pasekuru ndakaudza dambudziko roro ndobva wandipa mushonga ndakanoshandisa zvatopera ndatochinjawo ndatovawo munhuwo. Saka haiwa ndatirega ndiende kwasekuru ndinovaudzawo kuti sekuru akaita basa inini ndava right. Handitika. Sekuru. Alhamdulillah. Muzukuru wenyu. Ngomarobe zvinoshamisa. Yes. Ndikati zvinoshamisa asi kuti nditi paruzhinji rweZimbabwe nevese vakatenderedza nevanga vari kuZambia kuMalawi kudi zvinonakidza. Mukomarobe mwana uyu sekuti makada kuita kuti sekuru ndayakuzokutendai kuti makaita enyu. Munoziva mukomarobe munhu kana wapona ashive kuti vamuwana nochakutakura akapanga kuti anzi ndikaenda ndisina kana shuga sekuru anozoti washanda wakuguta. Upenyu hwake chacho ndowaikosha. Mukomarobe mwana airara uko kwachaitira mataro. Airara mwana wake ari kumusana achitenderera whole day night yese. Kutya kurarwa nechini chiri kuuya kuzomushandisa. Kana ndisingati misiki vamwe anotoziva. Bozi vakamuona nemiri wake kana ndakamushaya muredzetu. Pamatondirimainda rasu mukomarobe ndo pandatozopinda mumadetails kumuziva. Bozi kwakara. Ende apa tsukira apeni pamwe mafuta ekuZimbabwe ekuSouth Africa apeni. Eni paakatotaura ndakatoti ukanise kuti ndinokuenda pastor saka ndakafunga kuti ndiyo adzodzi yapastor. Asi ndakazozimainda kuti okay ndiri kuSouth Africa akauya ndiye akaperekedza napastor. Namai pastor saka namai pastor ndafunga kuti mukoma nemunin'ina asi ndinongotenda kuti mukomarobe uyu ndiye akatanga kuti akauya ndifunga nemuru wemabhegi. Machangani bhegi. Akane mabhegi. Akazobva kuno kachienda nekumusha achizoenda kudzoka kumba kwake. Hayi mukomarobe ndotenda kuti Mwari wakana chishamisa pamusikana uyu. Vanoziva rimande vanotarisa pamamidia ngavatarise kubva pakutanga nemakore achataura kumashure. Ende anga ari panguva yakaoma kuti kurarwa kwacho zvichemo zvemabasa zvacho iye agatoita kuti ndikunyara. Murume akatati gatisangana handikwanisi handina shungu naye. Asi sekuru havasi vese futi mukomarobe atara mashoko vanhu. Vamwe vanobva vikati nini zvangu zvizaino asi achiziva kuti ihosha imomo even mumbabachi. Asi uyo akabudira zvose pachera bvuu. Nhasi uno azotenda pamberi peruzhinji rweZimbabwe kuti tikamuona ngazive kuti kune vamwe vanhu vapona.
vachingi ndobonzo achibvunza komaropai asi nana sekuru vanoita kugadzira atikagadzira chinhu chokuti munhu angosvika kuti pamberi pevanhu kuti ndinotenda zvandaiwana zvezvezvi ndapora auya wazotenda for 3 years kana 4 years ruzhinji rese vamwe vachasarira pakupona mumwe anenge chirwere chinosiyana mumwe ichitoe chirwere chake mumwe anogona kuita chirwere chekushayiwa basa enda kuna tateguru wawafanira ubatsirike enda unotsvaga kabasa pakambani yaunoda nongoti alhamdulillah bos Allah subhanahu wa ta'ala anzi mukandikumbira ndinokupai uku ndokukumbira kwacho akapiwa so next after sotola kuti muchandirwadza chi akuziva kuti ndikanzwa musoro nudumbu penizi ndio inondirapa saka ndiri penizi yake ndiri branch rake repenizi bos akapona ende akapona akaenda zvakanaka akaita madhezi akagara panapa ipapa auya futi anoti madhezi mukomaropa ende kunyatso kurimainda ndiri munhu wevanhu vakawandisa vamwe vanofirwa vamwe vanoita sei ipa ndofunga mukutonzwa chitunda chimwe chandikufonera kuparire nyata hospital audedza sekuti tiendeseyo kucovid kumvuru alhamdulillah saka zvose tinongoziva kuna Allah kuti Mwari tibatsirei ndinotenda handitika mashauko ako ekupedzisira ndingangoti chimwe chandandasiya ini ndandiri munhu yokuti chero ndikaronga chinhu mukomarobhati chingava chidiki zvacho kana kutenga bhutsu chaiyo ndaitadza ndasingatengi bhutsu kana ndaigona kuti mutenga bhutsu imwe yakasiyana kuti imwe gumbo imwe diki foni chaiyo anambobvira ndatenga foni 10 years ndakagara muSouth Africa anambobvira ndapinda mushopu ndikatenga foni but panakabva kuno kwasekuru ndefoni dzangu mbiri idzi pandakauya panapo ndakauya ndine kafoni ndakatosara kudzokera kuSouth Africa katofa because kaitonga wakamugwejewo zvako but asekuru wahombe anendanga dzefoni sekuru akaoma handiti vakaoma nokuti mishonga yavo vakandipa handinyepa ndakaita kushora ndakatoti sekuru angondipa mishonga choto saka zvichaitonoshanda zvinhu izvozvi asi saka ini ndoda kungotenda nasekuru handiri gumi kutenda ende ndoda kukurudzirawo vamwe vasekuru vanouya pano pana sekuru kuti mishonga yese yamunopiwa nasekuru hapana mushonga usingashanda wakangotevedzera zvaunenge waudzwa zvinotoshanda chete ende usatasira kuti ngazvimuke zvakashanda mangwana asi zvinotoita sei zvinotoshanda zvinhu izvozvo ndingangoti ndo mashoko aninawo asi ndachikumbira ndine mubvunzo wandoda kubvunza kuna sekuru handingangoti hausi mubvunzo ndikukumbira kuti sekuru vandibatsire kundipindurirawo nyaya iyoyo nokuti inini ndofunga kuipindura kwangu kunoratidza kuti hainzwisisiki saka ndofunga sekuru vakandipindurawo nyaya iyoyo ndofunga ndingabatsirika ndine hama yangu ihama yangu yepadhuze so pakaita mashoko okuti akati iye ndinodanana nemurume wake ndofunga nyaya yakaitika 2007 8 papo asi mashoko iwayo ataurika ina nawo zvesamupfungwa ndakangoti achazviona nekufamba kwenguva kuti zvaaifungira chi hazvisiri izvo asi hazvina kufamba zvakadaro iye akatofunga kuti kunyarara kwandiri kuita inini ndikufunga kuti iye haita sei hazvizivi kuti inini zvandinoita ndomatauro akuzviita uyezvi so makore akafamba achifamba munyaya ichingoita sei ichingotaurika asi ndaisazvisa kuti mupfungwa asi nokuzofamba kwamakore kusvika pari zvino ndakuona kuti chinhu chichakudza uruvengo rwakanyanya takutovengana zvekutodaro nemunhu yenyu ini handinovenge zvangu handina problem nayo because handinangochi asi iye anika chigumbu chiya chekuti zvakadai iye ndomataura anozviita saka inini kana ndichizamawo kuti nditsanangura kuti wochi hazvisi kudii saka kutokumbira kuna sekuru kuti vandibatsire padambudziko roro because ndinoona kuti ranyanya kukura ruvengo rwazokura manje iye zvino asi zvichinokodzerwa ndichi nenyaya yokuti iye ari kuti zvakadai inenge kuti aiwa zvina kudai saka mino kuti sekuru anokwanisa kundipindurirawo ipapo here kana kuti
handizivi sekuru. Ya, alhamdulillah. Kazinoita nhau dzakafana nedzidzi. Mwari ndivo vanopindura. Isusu chedu kuzadzisa. Nokuti kana munhu zvakafanana mukoma Robert. Handiti? Mukoma Robert vakaudzwa kuti mukoma Robert makaromba. Handiti ke? Mushure mekunge mukoma Robert havana kuromba. Asi vanoziva kuti munomatiri muno muZimbabwe muno kana across borders Mozambique kana chii. Handiti? Nyanga yese muroyi. Handiti? Saka munhu wechidzimai kana wakaudzwa kuti iwe uri urere murume wangu. Handiti? Zvigamuchire. Nokuti mabatiro aunozviita nemabatiro ari kuzviita ane fungidziro nokutya nemabatiro ari kuita murume wake. Saka iwewe unofanira kuzvigamuchira kuti mukoma Robert vakanzi uri muroyi nenyanga dzako. Ende mukoma Robert havana kuti nyanga dzangu kuti ndiwirirane nevangu regai ndisiye nyanga dzangu. Akati regai ndiite basa. Saka iwewe sekuzviziva kwakuti inini handina kuita handifarire chipfambi handidi zvechipfambi. Suduruka ipapo munhu asara nefungidziro. Ruvengo kana rungakure rungaite sei. Zvigamuchire because ndio magarire avo. Asi iwewe sekuziva kwatiri kuita isu tongoziva kuti wapona yambuka. Ndataura kuti chirwere hachireve kuti chawangochirwara iwe ndocho charwara mudi yako. Mumwe munhu unogona kurwara chirwere chokuda kupiwa jambwa. Asi jambwa ndakanzwa mumimba achizimba kuti kujeri kunotore vamwe vanhu vari kupikira mhosvo dzavasina. Saka mhosvo dzavasina ndiyo yori kupikira iyoyo. Alhamdulillah nongoti ipapa hapana dambudziko kuti ungabvunza kuti sekuru ndibatsire dambudziko ichi hachisi dambudziko munhu ari kurwadziwa neupenyu hwako. Saka iwe kana achirwadziwa neupenyu hwako usamborwise. Muipa nguva kuna Allah kuti makambondibvise pamatambudziko aya. Ko iyi nhau iyi yekufungidzirwa neyekupomerwa ndiganzi ndakadaro here iwe siyana nazvo. Ndokuti Allah subhanahu wa ta'ala vanobva vakubatsira subhanallah. Sekuru makadi. Alhamdulillah, isusu tinosimba hatizive kuti munosimba. Aiwa tinosimba. Vakauya here vazukuru pazororo reEaster. Vazukuru vakazongotipanika. Vazukuru ava vakapromisa kuti sekuru tiri kuuya. Vakabva wani. Apa imagara mwati handichaenda kuprime. Apo ndakatozvidemba ndikati dai ndisina kutaura zvangu paYouTube kuti handisi handipo. Zvaindiita zvakanaka. But alhamdulillah tongoti seholiday ivo vacho vakauya vacho vakabatsira nokuti dai tandisipo vaita matambudziko asi vakauya zvishoma. Handitika. Aiwa tinotenda. Ndanzwa muchiti mune muzukuru apa kuSouth Africa ndizvo? Muzukuru wangu uyu akabva South Africa. Akandoti manje so ane 1 week. Alright. So 1 week and a half. So akauya akati sekuru ndini ndakataura nemi ndichiti ndinoda kubuda hangu paTV nditaure matambudziko angu ndakaomerwa upenyu hwangu hasi kufamba ende magariro angu hasi kuita zvakanaka. Ndikati no kana takwanisa kuita kuti mukoma Robert vauya sekuru ndinongomanikidzira ndinongomirira hangu sezvo ndauya kare. Ndikati alhamdulillah unongoita ushingo wakadaro. Saka zvisinei muzukuru asangana neemergency tivanongoti patotowana mukoma Robert ipapo utongouya muzukuru umire patipa chivhitivhiti tigone kutaura namukoma Robert kuti zvinofamba sei. Handitika. Aiwa zvinotenda. Vanzvadzi makadi. Zvinofara makadi. Tanzwa kuti mamirira. Handiti. Handitika. Mabva kupa? Cape Town. Mafamba. Handiti. Dambudziko ranetsa rati regai ndiendeni kwasekuru achapola ndinobatsirwa. Rakatanga sei? Dambudziko iri rakatanga ndingati 2014 pandakangotanga kuenda kuSouth Africa. Ndopakatanga dambudziko rangu. Ndakatanga kurwara nechipfuva ndichizarirwa. Ndikamboshinga kuenda kumahospital. Asi kumahospital vainditi havana chavari kuona. Muchipfuva mangu hamuna dambudziko. Saka vaingondipawo mapiritsi ekungonyaradzawo marwadzo zvenguva iyoyo zvombonyarara zvotanga futi. Saka dambudziko iri rakatanga zvishoma ndaiti ndikaenda kuclinic zvaimboita nani.
asi zvakazopedzisira dambudziko iri mapirisi asingachabvumi nokuti ndaiti ndikaenda kuclinic ndaipiwa mapirisi vondipa neinhale asi zvese zvakapedzisira zvisingachabvumi kushanda ndakungogarawo kana yakwira chest iya andirari ndinorara ndakamirira haibvumi kana kuti ndiise musoro pasi kana kuti ndigare zvandakaita izvi haibvumi inenge ichida kuti ndimire saka ndinoti kana yakwira chest ndinotori nenzvimbo yangu pandinomira kusvika kwaedza kusvika zuva rabo ndinenge ndichizarirwa ndichitadza kufema saka ndinotofura kana mahwindo usiku ihwohwo namadhoo kuti ndikwanise kutsvaga mweya wekufema saka ndingati kuzoita serious kwayo yakatanga 2017 ndepakatanga kuita serious ndichimboshingawo kumboenda kumapostori but hapana chaichinja ende havanawo zvavainditsanangurirawo kuti chikonzero chiri kukonzera chest saka kubva 2017 iwa ndaingorarama muraramiro kuti kana yakwira handirari inozongodzika yega kana yakura chero ndikatora inhale handinawo mainhale angu ndakatora chero ndikaitora ndikatipapo haidziki inozongodzika yega pamwe kuma9 kana 10 kwaedza ndopiwe chiti udzika ndokwanisa kuti ndirari saka iye zvino yanga yakukwira everyday zuva nezuva rakasikwana nayo ndaisarara ndaingorora ndakagara ndakamira mwana uyu kana apepuka usiku paya anenge achida kuyama ndinoita zvokupfugama because kuti ndidai so ndise musoro pasi inenge isingadi ndinoita zvokupfugama ndobudisa samondo muyangu sandakadai kana ndapedza ndodzokera futi panzvimbo pangu ndinomira kusvika kwaedza saka ndoupenyu hwanda ndichirarama saka kana kuti ndishande zvanga singachaiti asi chero basa racho raindinetsa futi kuti ndiriwane yaigona kungowana basa zvenguva diki diki pasina nguva tongonzwa murungu akuti ndozokufonera zvopera zvakadaro ndotsvaga futi rimwe ndoriwana dzimwe nguva ndariwana musi wokuti ndonga ndichienda kubasa chest inorara yakakwira hatichaendi kupi kubasa ndomuka ndiri munhu ari kurwara ndakutofonera murungu ndakutomudza kuti amurungu handichakwanisa kuita sei uya ndikurwara saka kushanda chaiko zvanga zvisingachabviri kana kuti ndibate mvura inotonhora yanga isingadi ndikangobata mvura inotonhora kana kuwacha ndoita mvura yekudziisa ndodziisa ndichidira mubhaketi ndichiwacha washini yangu kusvika yapera kana kugeza handigeze mvura inotonhora kana kufese chaiko kugeza mvura inotonhora chete yatokwira chest saka ndomararamira nandichiita iwayo kusvikawo ndazonzwawo namainini vangu vari kuCape Town ndingati ndakavashanyira kumba kwavo ndavashanyira ndikawana vachinditi ndakatenga smart TV so pane zvandoda kuti uone paYouTube ndikati ndobva vatanga kuplaya paYouTube ndavaplaya mavhidhiyo asekura chapola akati nedambudziko raunaro plus nematambudziko atagara tichingosanganawo nawo inini ndakakurira kwaamai vangu ndobva ndakakura ndova ndakareba saka murongwedza matambudziko asingaperi ati so ndaitofunga kuti December timboenda kumusha tinosvika kwasekuru chapola timbonzwa kuti chinonetsa since iwo uchirwara kudai timbononzwa kuti chinonetsa uno zvati kushava rubatsiro saka last year December takaronga inini mari nandisina yokuti ndibuye kwasekuru vakanditi iwewe chingotsvaga mari yebhasi isusu mari yokuenda kwasekuru chapola nekunoto uchanorapiwa zvese tisu tichaita sei tisu tichagadzira vaviri vanamenini vangu vari kuCape Town tichabatsirana iwe chingotsvaga mari yako yebhasi chete
ndikati alright murume wangu ndikatomuudza akati hapana chakaipa mari yebhasi tichaita sei tichakutsvagira kubva ana mainini taifanirwa kukwira musi wa31 December vakatondibvunza wakadzirira here murume wangu apai nditi ndataura nemurungu saka tachaisa mari musi wa30 ndopachandisindira mari saka chingogara wakaita sei wakagadzirira ndakatogara ndakagadzirira mabhegi angu zvese ndakarongedzera ndakapedza 30 iya ichisvika handiona murume wangu hana kana chari kumbotaura zuva rakutondoka mainini vavandisendera meseji vakati haufa mangwana kandozuva rokuti tinotenga matiketi kubhasi tikati regai ndibvunze chii mukwasha wenyu because ndiye akandimisa nenyaya dzemari akati murungu akati asenda mari nhasi saka regai ndimunzwe izvozvo murume wangu sezvisinoiwo aivepo vanambunza akati mainini vari kuita sei vari kubvunza nhau iya yekuenda kumusha vari kuti mangwana tinoita sei tinotenga matiketi akangondipanukira vandiudza kuti vaudze kuti ana mari vofungudza kuti mari ndoiwana kupi zvawakati zve wakataura nemurungu murungu akati achakupa mari akandishaudha zvimwe zvandisina kumboziva kuti asengenda inyaya nyuwani kwari ngati tovaudza kuti ndakana ina nditongoona mari handitori vaudze kuti ngavaende kana vachienda inini mari handina tiba ndafoni ndakatozoita foni call amene ndomamiro aita nyaya vati mupe foni titaure naye because anga akataura iye kuti achakutsvagira mari azozochinja nelast minute sei dai akatiudza pane nguva pamwe taitawo imwe plan yekuti tikutsvagire mari tikwanise kudi kuenda newe aoni here urwere hwako inga uri kurwara zvimwe zvisingaiti hazvioni nei harwadziwi nei ndobva ataura naye pai akati aiwa inini mari ndichawana muna January saka imimi endai uyo achatevera vakati aorit hapana chakaipa mainini wangu nobva vauya mainini wangu vanga vakaronga kuti vari kuuya kwasekuru chapola vakatombotaura nasekuru chapola whatsapp ndakangozonzwa mainini wangu akuti ndakutanga ndasvika kubulawayo kumusha kwemurume wangu ndozoenda kuHarare tawo alright ndibva ndazonzwa kuti ndava kumusha kumberiwa ndanzina mama timbo nditange ndasvika kumba tonorongerana pamwe chete toona kuti tingaita sei nawe kufamba ati alright apana chakaipa pasina mazuva ndakazonzwa mainini wangu kuti zvekuenda kuHarare zvaramba mama vati mari ishoma yekuti inofamba kusvika kuHarare kubva zvapera zvakadaro nokuti panga pane dambudziko rokuti hanzvadzi yavo festival nyumba mavo ari kupota chimurasikanjeri saka ndo dambudziko futi ravaida kuita sei kufambira vakati ndikati kusaka dambudziko rasekuru vati roitwa sei vakati aiwa vati timofamba mun'anga dziri munharaunda vanoona zvichibatsira izvonzi aiwa vatopopota vakati mari aikwana kuti tisvike kuHarare 500 US ishoma alright amana chakaipa zvichibva zvangoperawo zvakadaro ini ndibva ndangogarawo ndakadaro nedambudziko rangu ndichingorwara ndakadaro ndisina rubatsiro ndisina kana anondibatsirawo kuti nhaiwe idai pasina ndopandakazoti February ndabva ndaenda kwamainini vangu vadiki ndavashanyira mainini vahomba vakazodzoka kuCape Town ndofunga vakangoita 2 weeks ndobva vati vari kubasa anzi vakasvika makuseni kubasa vasvika kubasa kuya anzi vakasvika vakati ndine nzara saka zvandine nzara vanoshanda mumaguest house unokuza kuti maguest house vanosiya zvikafu chichi saka maguest aya anzi vakasiya drink juice 100%. mainini vaya vakati ndiri kunzwa nzara vakati munionawo varega ndinoichi juice iri andovatora juice iri andobva vanhu vachingopedza kurinwa juice iri andobva vati ndiri kunzwa kuremera umo ndikuti mwe ndakagarwa but ndakuita kunge munhu akadhakwa anzi namainini vandikatoti juice rawanoria ndofunga ranga rine waini ndofunga maguest avo vakaita sei vakasiya waini ndofunga vanga vakadhailuta nejuice saka wakutodhakwa iwo anzi ndokutoseka paya
hanzi ndione vakutotanga kudai vakuti ndikutsva ndipo mvura vanhu vanochera vamukavapa hanzi vana mvura iyo vakati ndikuda futi imwe hanzi vakati hazvichatoiti atidzike pasi bose vanoshandira pamusoro atidzike pasi ndotsvaga chii rubatsiro kumagesti masecurity ari pasi kubva vatodzika vakutokumura hembe vakutoti ndiri kutsva ndichakwanisi vachisvika pasi paya vatokumura topu vakati zvisi kuchaita nditsvagirewo ambulenzi ndiende kuchipatara vanini vaya vachimhanya kutsvaga ambulenzi vachifonera murungu vakafonera ambulenzi saka maambulenzi anombononoka vanenge vachingobvunza yakawanda uko havachatokwanisi munhu akutorutsa kutodii murungu unobvati atirega ndiite ndiupe chite uba inokasira akasiri kuita sei kuenda kuchipatara hanzi pasina nguva ipapo uba ichisvika vachienda kuchipatara kuhospital ini mainini vadiki vanhu vanofonera vakati mhanya uite sei uye kuno mainini vako varwara zvisingaite kuvaita sei zvanzi vanhu vachusi ndichimanya paya ndichisvika kuhospital kuya ndichiona akutoita kunge munhu akurasika njeri vakutongotara zvimwe zvisinganzwisisiki ndakagarwa mapfudzi ndine chinhu chakandigara vambotaura zvinhu zvisinganzwisisiki tokutambobva vatora vanopinda navo vakati aimbombomeraanzi timbomwa kuti chii chiri kunetsa vakagara mukati mekuda zve2 hours takangovamirira ndopatakazofona tikafonera dokta tikamubvunza kuti ko munhu wedu watakangomirira zvinofamba sei zvanzi ari kuuya ipapo ava right tikati ava right zvanzi ipo tatoona uchifamba vachiuya pano tichiona atiwa right but vasvimba fesi tikati ko chii problem kuna dokta zvanzi dhungi raanoaranga rine madrugs saka ndo zvanga zvakumurwarisa nokuti anwa madrugs akawandisa semunhu anwa asingazivi kuti mune nemadrugs saka madrugs acho apera here mumuviri kanzi aiwa hasina kana problem hanhu patavatori tikaenda kumba svika kumba takarara mangwana makuseni vakatoti aiwa ndatiwa right saka vanga vanzauye kucheck up ndipo vadzokera kucheck up after 2 days ndipo vasvika vakatariswa zikanzi aiwa mumuviri musina kana drug kana china musisina vatadzokera kumba asi kubva ipapo kusvikira nanhasi mainini avo vari kurwara vari kudzokera muhospital vachidzi hapana kana problem muviri mako hamuna kana dambudziko so nauya ivapo kuzorwara kwavakaita vanga vanditi vanondipa mari vati tichabatsirana ivo nemunina wavo nasekuru baba vavo vari kusouth africa tichakupa mari uikwanise kuenda kumusha unorapiwa mari yanga yatovepo mainini vandopa vakarwara zvamudobva zvavo mahospital vaine vayavanza kuna dambudziko vanga vakuenda navo madoctors kurikudiwa mari vakutora mariya yanaifanira kupiwa inini ndo yakuenda uko chibva zvapera zvakadaro futi ndichibva ndagara futi zvakadaro idambudziko rangu opa ndakazotaura nemurume wangu ndikationa dambudziko iri pandikuaidai zviri kubva zvaramba wadii munoti pawo chero mari zvainongokwana bhazi ndakataura kuna sekuru achapona ndikaudza dambudziko rangu vakati vanokwanisawo kundibatsira chingondipawo mari yebhazi ndikwanisa hangu kungonosvika pasekuru chapona pamwe ndinganokwanisa kubatsirika because ona handisi kurara kurara ndakamira siku nesikati chesi chacho inongokwira anytime peyadii ndopaakashinga kutsvaga mari yebhasi yakaramba kukwana mari yaibhasi akandipa 1.5 ndopashota 1.5 akati ndichazama kutaura nemurungu wangu akabhataura nemurungu akati hai ndikana kuda zvemari ndotozokupa kunana chuma ndopa ndotozokupa wakutora live izvinana mari anokwanisa kubudisa ndibva ndagara kuti zvakadaro ndopa ndakazoona kuti ndoita sei ndibva ndataura nemukadzi wemuzukuru wemurume wangu ndichimuudza dambudziko ndei ndokurwara asi ndikushaya kana munhu anondibatsira kuti andipawo mari yebhasi kuti ndikwanise kuenda kumusha ndopakanditi
ko maidi kutaura nguva yose naikoko ndikati ndaingofunga kuti pamwe unoita sei unozviziva muzokuti taitaura unaito unaakambokudza uwani kuti ndinorwara akati handina kuziva ini kuti dambudziko renyu chinhu chitori siriasi ndaingotopamwewo chinhu chinokwanisa kudii kupera ndikati aiwa ndichiri nadambudziko saka ndikuda kuenda kumusha asi mari yangu yebhasi iri kuramba ndopakanditi aiwa ini ndireende kukweritenga sekuru vachasara chase undipa mari yangu azinewo ndakangofunga kuti pamwe ngotaurawo manheru iwapo ukatomusevera mari yangu 1.5 mari yangu ibhasi tipaitasi tipa yakwana apa ndakatoti handichamiri akandisendera mari yangu Friday Saturday ndipo ndatoaa kutenga tiketi ndikati inini ndakuenda chandinongoshuvira ndikushuvira unosvika pasekuru changu pamwe ndikakwanisa kubatsirika ndomawiro andakaita chapa ndafanira sekuru ndikaudza sekuru ndakabanzira ndanga ndakupindura nambuya mbuya ndovanda ndakutaura navo vakandipa madirections ndikadzikira pamutangarirapo ndaiva nemabhegi angu handina wandatomboti ndasvika izvozvo ndakangoya namabhegi angu vese ndikati mbuya manje mabhegi handinawo vakanditi afamba tevedza rodi ndikati mbuya handisimbokwanisa mabhegi handinawo handikwanisa kana kumatakura ndiri ndega handikwanisi vakati aiwa chimira ipapa isi tiri kubva nekutauni tikuya tiita sechikutora ipapa kati aonatimiraita basi zvishova vakasvika mbuya sekura chapola nambuya chapola akanditaura nemabhegi angu kuti asvika pano handisi kumushande kupi mushamureri ndikwamaiko ndikwababa ndikwababa vachiri kwa baba variko baba vakashaya 2012 kune vamwe vachiriko ya kuna tete vamusara tete varwara tete varwara makavaudza kuti tete ndarwara ini ndakavaudza asi vaingoti dai wakwanisa kuya musha ndokwaunokwanisa kuwana rubatsiro handirika ndimakwanisa kuya kumusha kumusha kwacho kwakusihanditika sekuru muzukuru wenyu tati kubva 2019 ndizvo 2017 akurara akamira sekuru but inatsoziva because 2017 aurara akamira inini pasi ndipe kuti ndizive kuti ko auya akurara akamira here right mane wanenda kufikisa muri pana ndakasvika Tuesday pano Tuesday ndobva manzi chi ndakasvika muno mudare sekuru ndikuvanditi aiwa tichafonera mukoma ropi kunzwa kuti vanosununguka zvarini kuti vasvike pakati kubva musi ndasvika sekuru vane mushonga makandipa wekuti ndigezi ndinogeza na 6 9 na 12 na 3 kubva musi iwoyo wandasvika pano andambova kusvikira panasi saka tokudischarge iti kana mavacho vanga vandimirira ukava vandimirira chiwa warapo wakapora wakanzi uya kumusha ndizvozvo chimwe chii da unotora mabhegi watodzokerako handitika sekuru zvanzi kubva paakauya vakamupa ndiwo maprescription prescription yacho hanzi ndakutorara ndinotarisa nguva dzese kutarisa nemwana bhozi inini ndinoita care nevana vadiki bhozi vamwe vanhu vakachirwara hauzoziva zvinomupotera so tinotora nguva yekuti yekumonita kuti zvavarara pari zvino so bhozi vanorara madzimai vega vega saka tinotarisa kuti ende munotarisa madzimai kuti madzimai vakarara sei mumwe munhu nekurwara angararire mwana sekuya kwakaita nenyaya achitaura nhoroondo yake asi alhamdulillah ini ndakatofunga kuti vamwe vakungondinyeepera yange iri shungu yekuya kuharara auna kumona akamira zvaindiudzaka ndakatarisira kuti ndichazviona one day saka ndakangomona pese apa nongorara notamba nemwana wake ndikati uyu mukazi uyu wallahi saka ndofunga pamwe majini yake yanga asingadi South Africa aiwa no isusu tikatari iwowe unoita izvozvo nokuti mutandango zine musungo waroyi unoita kuti munhu zvinhu zviri kumukanganisa zvisuduluke saka isusu chatakaziva chekuti akangogeza chete wallahi
ndio jekiseni ikulu because ndio linorwisana nemwe wakaipa hungu kuzalirwa aizalirwa South Africa ikoko ndio kunowanika mawaini ndio kunowanika madrugs ndio kunowanika satanist ese achingonwiswa zvinhu maloji saka isusu alhamdulillah takangotenga angoshandisa izvozvo abva toita zviri nani sure mwana akachitambura first day munhu wese akanzwa tsitsi munhu wese kumutasa sakatasa pasi kuti ati munhu akubva South Africa vanhu akangozvita mabhegi kupera nokuti mabhegi eSouth Africa yanenge yakaiswa solo tape kuzoti bhegi reSouth Africa but vanhu vese akanzwa tsitsi kuti wallahi sure ndinofara chaizvo kuti ari kutaura yega haana kukumbiriwa haana kuita sei mwana wake ari kuyamwisa mwana wake ari kufara ndozvo tinoda izvo tinotenda Allah subhanahu wa ta'ala anditi saka murume makamuzera kuti ndikutorara ine kuno Maramuza. akara kuti wazoraraoka agozi handika apa angachirareka handaka Haida vayene mwana chete. apa tegaka tikura kurara kukurara Kurara chaivatorara ega. handiti ko kwana maini kuti kwamakanditi kwekuenda ini ndazoenda onai pandani makambovaudza vari kutochi vari kuti ivo vamani nevakura vari kurwara vari kutokwira nesandi alright kuurungwe kuumberengwa ndo vari kurapadza chenda hai hatiipindiri pane vamwe vanotaura vachiti hapana munhu anogirwa asipo handini mazvoona imimi pamwe zvichida mukazosangana navo vantu mukataura navo munenge muri chapupu kwavari decision yekuti ndiri kunanga kupi ndeyavo handiti mazvoona aiwa izvi tinoda kutenda sekuru achapora ndine chivimbo chekuti pamberi apo muchazoita zvongotifonera kuti muri kuCape Town ndichauya akumhanya ukuma Robert Muzi tokutumira pameseji makuti nhasi muchazo tokutumira mameseji wakuita kuenda angomadatsa vakataura zvakanzi ininika ndafunga mhuri yangu nkoma ndakada vanotanga upenyu nywa ndakati mhanya kumhuri yako isusu ndochi chinhu chakakosha kwatiri alhamdulillah handiti saka tichazenge tichazodzoka mero kana sekuru azokudza kuti dambudziko racho riri kubva kupi tozonzwawo kwetire makuhwa tiri kungosiya nyaya yedu mubvunzo yedu kuti zvino chichi asi aiwa tinotenda sekuru ndakakugamuchira uye vari kukubatsira iwewe uri kupupura munimwe kuti kubva pandakasvika ndiri kutorarawo kana yazi masingatai kadhastika kakangondidai zvatouya handiti asi kuchipatara ikoko kwamaenda kumadhokota zvaungatodiagnosa kuti asma vaita vaiona asi mbangokupa inhera vakati singosanoshandisa asi asma yakatisi kuiona kuti tizive kuti tokupa mapiritsi api atisi kuiona handitika